DJ Holy Foe. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Greetings, good people. My name is DJ Oli and welcome to Point 5 Creative Studios, your favorite platform on YouTube. Manje. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Manje video randina rukupisa rihoti. Saka ndauti ndikuratidzeni. After ndakuratidzai the video, then ndichazoisawo pfungwa dzangu mbiri nhatu pamusoro pevideo iri. Yeah. Mawani zvekutodaro ndapedza kudaro ndichazokupindirai futi mucomment section mevideo iri maona kuti mahora aya pakaipa zvekuteta sei zvekutodaro. This was a debate between Mutsvangwa and Tendai Biti. Varume vapotsa varovana, vapotsa vakandana zvibhakera, but hondo yemashoko inofanira kungopedzwa nemashoko. Hondo yekuchinjana ma-ideas inofanira kungopedzwa nekuita sei nekuchinjana ma-ideas. Hatidi zvedu kuti izoita physical zvinova zviri kukundikanwa zviri kutadzwa nebato rezano PF, because ukangota kunge wapesana nezvavari kuda chete vanokubata vamva vati kande mujeri nesvamukono tokusvasvanga woti tsapata worurama. Ndo murwero wavo, haisi secret. But zvisinei, ndisanda kuradzai video ndokuti kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire ndibate futi pasame namba ipapo tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye tisingavhunduke handitika. Right, ngatipinde muvideo. Chris, is that the liberation movement cannot be a license to the culture of impunity we see in Zimbabwe. It cannot be a license to the culture of entitlement that we see in Zimbabwe. We are not entitled the whole to anything. essence of this debate was we liberated you. You see, he's attacking, we liberated you. He's attacking my whole Therefore, constituency. remain indebted to us. No, that's not it. Because when you went to you war, veteran in grass. That's what you are. You will never be grateful. Gentlemen, you didn't do it for a reward. Through the chair. You didn't do it for a You reward. cannot tell me why I went to war because you never took part in that. Look at this. Look at the violence right now. So why are you trying to tell me why I went to war? Why are you interfering when I'm Gentlemen, because you are insulting Ambassador Mutsvangwa. That's what you are. Ambassador Mutsvangwa. Colonial-minded clot. Mr. Biti and we respect the liberation movement. You have no respect for them. The liberation movement is not a license. Mr. Biti and Ambassador Mutsvangwa. Is not a license for stealing. Gentlemen, Ambassador Mutsvangwa. Neophyte is not a license. Ambassador Mutsvangwa. You are a colonial neophyte. Ambassador Mutsvangwa, let's respect this platform. And let me just take you to this question. Oh, he has no reason to I'm sure he's not questioning. He's not questioning listen to him. That's why we say, gentlemen, if you liberated us, go entire us back so that we entire ourselves. Can you just listen, Ambassador Mutsvangwa? That's why to this kind of liberation ethos. Gentlemen, let's see the result. Gentlemen, the result is a banana republic. Gentlemen, okay. A question coming through from Ambassador Mutsvangwa. Ambassador Mutsvangwa, the colonial master of Zimbabwe. Ambassador Mutsvangwa, Farai Dambudzo says, and it's quite critical. Do you foresee at some point, can we all move forward together? Look at the way we're heckling. We need unity of purpose to achieve all SDGs and SDG 16. Can we achieve this? This is if the resolution of power by those who think that our colonial masters should become again and be rulers in this land, if that issue is not resolved, then there is no consensus of the nation, because we are missing each other on the most fundamental issue.
So we'll settle it where it will be sorted out. Tendai. It's shocking that any Zimbabwean can ever think that you'd want a colonial master to come and gather it. That's what it's you are. insane. That's it's an what you insane are. suggestion. It You is went to possible. America and It is possible. You went to America and campaigned for You sanctions. were speaking. Okay, You were okay, speaking gentlemen. and I gave you the chance. Gentlemen, this question, the this fact question. that you went to You war went to America- doesn't give you a right to be a thug. No, Sorry, gentlemen. the fact that you- Can you- we you have are in the your way colonial forward? and Ambassador your fight Mutsvangwa. doesn't make you Ambassador Mutsvangwa. right to insult other I people. gave him the right to speak. Ambassador Mutsvangwa. No, if you become, you see, on the issue can of we have- colonial minds and the destiny of Zimbabwe, I give no quarter. Can we He's a have thug. can we have the way forward? No, gentlemen? there's Because no way- thug. we There's are no way about- forward we are with about a to close. colonial puppet. We need to. He's a we thug. need There's to- no we need way to forward close. with a colonial A puppet. thug. Ambassador Mutsvangwa. Yes. Mutual respect. No, this he's is not. what this is what we declared when the Yeah. show was starting. Yes. So I. Okay. So Yes. can we have I- can we have the way forward as we close? Look, it's very difficult if this is the kind of Zimbabwe which my generation fought for, and we are still alive, and we get this kind of talk. And you want we to will go not back to the accept bush. it. We will not You're accept too old, it. my friend. No, we have the institutions of power. regarding the SDGs, Yes. Ambassador Mutsvangwa, this is what We we're have the talking about institutions today. of power. What that's why is you the way kill us. forward? What is the way forward? Well, if you regarding want the to be a SDGs? neo-colonial, then you go, That's to, why you you go, kill to, us. go to Washington and become a, That's why you become kill a us. citizen. That's why you rape our women. Yeah. Okay, listen okay, to that gentlemen. language. I think we're Listen to going. that I think we're language. going to uncharted Language of waters. this is supposed to be a lawyer. We have to. Top We have lawyer, to. my friend. What a top lawyer. I went to law Okay, before I went there. gentlemen. I went to university Practice. before Can I we- went there. I was in the law We department just need before I went to there. wrap up now. As we come to the end of our show, the think United being a lawyer Nations is at because 75 Dialogue, Decade of Action and SDGs, shaping our future together, focusing on SDG 16. We'll not ask the gentlemen to give their thoughts because it's really getting heated up in the studio right now. But we would like to thank our partners who were giving us this show, the United. panga pakaipa panga pakaoma ende zvibhakira zvaigona kungonaya at any given time. Right, ngatitarisei nyaya yekuti hanzi Tendai Biti ari kudisrespecta mawar veterans. Ini nangu pandiri panapa ndakazvimirira. I respect mawar veterans akarwira nyika akasunungura nyika. But right now we are looking for another group of war vets anorwira nyika kuisunungura kubva kuutapwa hwatakapindwa nawo hunova ZANU-PF, hunova iwo utungamiriri huri kuitwa naEmerson Dambudzo Mnangagwa. Nyika yeZimbabwe inofanira kunge yakasununguka. Vanhu vanofanira kunge vachifara. Vanhu vanofanira kunge vakaita sei vakarerukirwa neupenyu. But mazuva ano zviri kurwadza. Ndisati ndatombotaura izvozvo zvakawanda. Mawar vets ari in power akatanga kudisrespecta vamwe vavo vasiri mupower. Let me address this to Chris Mutsvangwa. Kuti comrade, ndimi makatanga kudisrespecta vamwe venyu vasiri mupower. Why am I saying this? Munonovapa mabhasikoro. Munhu ane 70 years, ane 80 years, anopiwa bhasikoro. Anovakirwa kamba ka 2x2 meters kunzi tavakira imba. Haana kana mari yaanopiwa. Irrespect here iyoyo. Ndosaka makuzonzwa ama2K nemabonfree vakutaura kuti endai munotisungirira kwatanga takasungirirwa ikoko kwanga kutori nani. Simply because zvamuri kuita zvacho hazvisi kumeka sense to an ordinary person. Hazvisi kumeka sense kumunhu nje. Zvekuti ukarwa breakfast nemazai inenge tori achievement. Ukati ndaita mudumbu rega ndimbosuka mudumbu nepacket remukaka itori achievement. Iluxury isingatoite. Zvinhu zviri kurwadza. Zvinhu zvaoma munyika. Simply because pane vashoma vari kuomesa musoro, vari kukanganwa vamwe. If I remember well, according to my interviews andinoita naComrade Whitehead on this platform, vanotaura kuti patakaenda kuhondo chakaita kuti chitipushe kuti tiende kuhondo was the idea behind kuti ngatisunungure nyika yedu,
tikwanise kusarudza mutungamiriri wenyika, one man one vote, towana kugovana kwevhu kwakaringana. But right now mahall vets ndo vanhu vari kunzwisa tsitsi vachiteerwa nemacivil servants. Vanhu ivava vari kutambura zvisingaite, vari kutokundwa nemayoutubers ari kutambira 1,000 2,000 by a month. But ivo tikada kuvaudza kuti muroero wamuri kuita uyu hausiriwo, musapote muchidaro, zvinhu ngazvifambe zvakadai. Vanoita nharo votanga kutotirwisa, totoita kunge tisu taamhando. We are not disrespecting mahall vets. Hatina kana chatinovashorera kana chatinovashorera. Vakarwa kurwa kwakanaka vakapedza, but imimi pachezvenyu ndimi mega muri kuzvidisrespecta, ndimi mega muri kudisrespecta mahall vets muchizvidisrespecta. Because zvinonzi gudo guru peta muswe kuti vadiki vakudye. Dai takaona rudo rwamuri kuratidza vamwe venyu mahall vets, muchivabata zvakanaka, vachipiwa monthly allowance, vachifara, vachigara vachirapwa mahara. Do you think kuti vanhu vaizombopandukira musangano weZANU-PF kana kuti vaizoti hatisi kuda musangano weZANU-PF? Vanenge vatozviona kuti uku kune chimuko, uku kune upenyu uku, look how they are treating their own. But hakuna zvinhu zvakadaro. I'll give you a simple and clear example. Dai mahall vets aibatwa mabatirwo ari kuitwa mapostori naSewik neOchivhayo, munofunga kuti vaizomboda here kuti kunge kune opposition? Mabhazi ari kutengwa, mota dziri kupiwa, mari vari kupiwa, and mapostori they are very happy and they are proud kunge vachinamata cheche chipostori, and vapa extend yekuti vava kunamata Chivhayo. Pana kuti ati tinotenda Mwari, anoti tinotenda baba wedu Achivhayo, tinotenda baba wedu Achivhayo. Very proud, vari kunakirwa. Imagine dai treatment iyoyo yaiitwa kumahall vets. Vazukuru vaingonzwa kuti sekuru wenyu vakarwa hondo, ndosaka tiri kubatwa zvakadai so. Unomboziva here kuti kune dzimwe nyika kunzi munhu anzi akarwa hondo, is a war veteran, anosevwa sei, anotreatwa sei, anopiwa zvakaita sei? Akomanaka, zvimwe zvinhu zvacho tofanira kuti tichigugula, tichiona kuti kunze uku vari kurarama sei, vari kuita sei, kwete kuti tirambe tichirarama tiri muvacuum. Hazvishande zvinhu zvakaita sei, zvinhu zvakadaro izvozvo. Ndangouya ndichingoadresa nyaya iyi ndingokuonesa iwo 2 cents dzangu. Isa comment mucomment section, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now.